Timbire national anthem mukoma. Ishe komborerai Africa ndaisimudzirwe zita rayo iva nemuteuro wedu Ishe komborera uya mwe uya mweya komborera uya mweya uya mweya komborera o Ishe mhuri yayo. Chimbo chamaimba chenational anthem chakatanga chaicha hamusachidzokorora it was bad kuti machiwana kupi chirecording chichi make sure kuti musachipama futi. Mwari vakatumira mwanakomana wavo pano pasi kuti azofira zvitadzo zvevanhu. Haana kutumira mwanasikana. Why asina kutumira mwanasikana akatumira mwanakomana? Ini ndinonzwisisa kuti kubva pakutanga pachisikwa denga nenyika Jesu aivepo. Father, the Son and the Holy Spirit. Why not the daughter? Right, regai ndikupindure ipapo. The Holy Spirit eh, ndinofunga kuti ndiye the daughter. The Holy Spirit eh, ndinofunga kuti ndiye the daughter because in Shona tinozoiti nyasha which means amai vedu inyasha. Jesu Kristu is our brother. Tei vakatumira mwanakomana kuti azofira nyika kwete mwanasikana but mwanakomana why? Ah, reason yakatonzi mwanakomana afire nyika ka ndeyekuti mwanakomana ka ndiye akakosha ka because vasikana ka ah, kuti vafire nyika hazviite ka because vakutotengesa nyika saka kuti afire nyika hazvichaite because vari kutengesa nyika nemakumbo vari kutengesa nyika nemakumbo. Jesus! Jesus! Sei Mwari vakatumira mwanakomana vasina kutumira mwanasikana kuti aizofira nyika? Vatumira ivhu. Obìnrin obìnrin. Ai Mwari vakatumira mwanakomana kuti auye kuzofira nyika not mwanasikana. Kwakusati kwani mwanasikana. Mdara zvakanyorwa papi? Ah, munenge muna Luke. You be mumu. You think say you dey wise. You are a mumu man. Mwari akatumira mwanakomana wake kuti azofira zvitadzo zvevanhu panyika. Sei asina kutumira mwanasikana? Vasikana mahure hauzivi here? Chii chinonzi shirikadzi? Shirikadzi mukadzi akafirwa nemurume. Sei achinzi shirikadzi? Kozi munhu asina murume. Ko murume akafirwa nemukadzi anonzi chii? Hombarume. Mdara kana mukadzi akafirwa nemurume achinzi shirikadzi, ko murume akafirwa nemukadzi anonzi chii? Shirirume. Mune shuwa nazvo here? Ah, zvekudaro. Mwari vakatumira mwanakomana wavo kuti aizofira nyika. Hanti sei vakatumira mwanakomana vasina kutumira mwanasikana? Ika munhu anonzi mwanakomana ndio chinhu chikuru mufamily saka uchinzwa kuti nevanje ndio first born handitika mwanasikana anozoteera kubva kumukomana mukomana ndiye ano matomu yese zvinoburikidza neorgan yatiinayo ndoinoita kuti munhu aite sei anzi mukuru a fatherhood organ.